but tamudaro sika ndidzodzo tangamire handisati ndamboona maplaintiff akawanda kudai. Regedza ndiwataure nemazita. Ratewa Vitalis Sanzira Iratewa village, right? Village C, Nyaukwe. Iri muri yeikoko. Village C, Nyaukwe. Na Murundo Bernard. Murundo Bernard ndopi? Murundo Bernard uyo. Chakamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekunyora mazita edu akaputira. Sorry, kutanga zvakare. Bernard Murundo. Nyaya ndeyekunyora mazita edu ukaputira mujira dzvuku. Nembo dzako chitupa nemaredare zvaito. Irudaro imhuri yekunyaukwe C community. Wachara kuna Bernard Murundo. Taura tinzwe. Kutaura wacho tokupai nguva yekuti mutaure nhunha dzenyu wekutanga haapedzi zvese mudi so that tozomupa kuti apindure tichiona kuti yoita sei nyaya. Arutanga kutaura ndiani? Ndimani? Godfrey Chidika. Anenge achitaura anongotaura zita rake kuita kuti mabharana anyore. Godfrey, taura Godfrey Chidika. Takaitawo nhamo panext do pawa Murundo. Taita nhamo ipapo pane pakawanda vanhu panext pawo. Saka pane munhu akabva kwaRugodi akaiwa kuchema mbuya wedzendo rangu ashaika iwapo. Saka iye anoti akatirega ndiende pamvura kundidi ndimbonozororese ndarara ndikakurara naso si. Time yakarara kari mutasi mimengwe imwe akaona akasimudza dombo rakatsikirwa mutasi mimengwe imwe. Ndopakaona jira. Ndobva achengeta jira riya. Achengeta jira vambomira kadikabusa jira iri. Obviously vanhu akatsvaga akabvunza kuti vanhu munowaziva ro pajira. Munhu akapinza kati ndowaziva. Atasareke bachana. Matanonzani akaona jira. Atimuzivi aitobva kwaRugodi atori mweni pamwedzi wendi. Okay. Saka pakabuda bhodhi ndakaonekwa ndaakunzi uya pano. Ndobva ndaenda zvikanzi taona pane munhu aona jira iri asi pane zita rako riripo. Jira riya riya vanangoverenga kubva ndaona zvechokwadi mazita aripo papaina vanhu almost ma28 right. Vanhu vachibva vabva makuwa ini chibva ndatongozvikanganwa kuti ndadini pane nyaya yeru bva ndazonzwa ndakufonera vanhu vangu zvikanzi omani nekuti chiiko nejira raka mazita edu akanyorwa pajira aonekwa pamba pachishamiri. Saka veikuru timubvunza kuti kuzvifamba sei. Achibva taenda ikoko achibva abvunzwa bva amboda kuramba achibva azobvuma abvuma sekudaro achibva ati ano ini ndakanyora mazita aya asi handira kunyora nchitindira kukuuraya ido asi ndakanyora mazita aya ndakaona kuti imi ndimi nenge makapatika stere. Saka ndandoda kuti imi muzondivhotere ndite chairman. Tikati tozviziva sei iwo wangu wanyora mazita edu pajira wobva watsikirira pasi pedombo mudzasi memumengo wepamba pako zvikanzi tinozvitsvaga naumamuna waMurundo. Ina hangu handinazokwa sazobuda wakabuda nevarumane 3-4 here kunobvunza kuti jira rakamira zvakanaka here bcause umwe nomwe anga uchira upenyu hwake. Wachibva waenda achibva asvika ikoko kumhinduro yandakazwa ichiuya akataura kuti hanzi akasvika unonzi unozvibvuma here kuti uri muroyi. Akati hongu mako watakaenda kumuna madzibaba watakaenda. Saka tichidzoka jira riya iri wakaenda naro harina kuonekwa wachibva kunoko watisape kunoko. Inini ndaenda kutodotera ko jira racho riri kusvika jira richarondera amene radonha kupi. Amene chandituma ndibvopa apa pagaraund papa ndikati ngandiboende papa ine jira papa. Ndipo takaona futi rimwe rinova ndiro tinaro izvi. Rine mazita rangu futi riripo futi pajira namba 2 yariyo. Asi ringa rakasungirirwa rakapetwa rakasungirwa ivhu pajira papa. Tomubvunza kuti chii iye ndenya kutsura rakati kajira kana basa bako. Saka ringa rakapetwa rinoona mai. Adaura sei vono but usara sei ivhu. Bata ivhu rako pakuvhura kwakona pane list. Jira racho umbo hwacho naro pano jira racho. Ndobva zvadaro vanhu vakati sotitori village yese. Ngadaidzirwa ari kumana tinyatsoziva kuti munhu anga ari kuita nezvei. Vozokuti abva kutanzi angada pakangotanga kufa munhu 1. Munhu wese aribva matobva line kufa.
Saka patapa kana kuti mujira raonekwa irengera rasika ndobva wakabva watiza ebva watura kuswa zvimwedzi wasati wadzoka wachibva wazodzoka wadzoka wachibva watidaidza wachibva wati ndauya nokukundira regere tikati notikundira regere ndiyo chitsvaga munhu akagadzira zvinhu izvi ati sununguro kuti tigadzikano tikati munhu wacho handichatozukwa rumhinduro wakatipa isusu tikasikatoita sei tikakutsvagira munhu anokuroyonora inini tikati ayo kwe wadi ungonoisa nyaya kwani kwaishe kwamama kuti tobatsirwa tichizwa kuti taenda kumutemo ndoko makaona achikwanisa kuyana wakauya nawo kuno achitinda vanozvimangarira kuti ndakatadzira chiwanawo kana muchikwanisa kuwasunungura mokwanisa kuwasunungura ndosaka tiri muno mudare nhasi ndinoona kuti wakatovhumvuma nyaya yako handifuni kuti ucharamba ndizvo zvakafamba sei ini ndakata tiri panhamo ndofunga takaiga mutumbu tapedza kuiga mutumbu tagara dzaakuenda kumapasti 9 ndopa ndakaona ndichinokerwa ndiri pamba ndanokerwa ndiri pamba dzemanheru ndanokerwa ndiri pamba ndakabuda mumba ndobva ndaona chiwanze chakazara vanhu ndaona chiwanze chakazara vanhu ndobva tagara pasi vanhu ava ndobva vataura nhau yavo pakati panowanikwa panapa paonekwa jira iri raonekwa rakanyorwa mazita edu jira iri ranga rakatsimbirwa matasi emuchero wenyu asi munhu akanonga jira iri akanga asipo ndobva pamuka kutaudzana kwakamuka mukutaudzana ipapo pamuka mukutaudzana kwakaitika ipapo kwakamuka kutaudzana vamwe vachiwirirana vamwe vasaiwirirana vanhu ndobva vagara dare vakati isusu handeichi kumprofita watinoziva wati handei kumprofita watinoziva vakati nyaya yedu isusu hatisi kuda kuti iende kwamambo nyaya yedu ikaenda kwamambo isusu inotizha mari yakadini yakawanda chikonzero chekuti mambo vanokara mari handei kumprofita taenda kumprofita kuya tasvika kumprofita kuya kumprofita iye akasvika akataura akati inini kana mauya panapa inini nyaya yangu haiitwi namambo nyaya yangu kana yaitwa panapa inoperera pano asi mukarwa ndichaiti nyaya yangu yenyu saka imimi chidzokera inoende kumba mundotore vamwe venyu kana matora vamwe venyu imimi modzoka navo panapa ndopedza nyaya yangu yenyu ndobva tadzoka kumba kuya ndobva wadaidza vamwe wavo ndobva wauya futi nyaya dzavo waisauya masikati waiuya usiku ndobva wauya futi nguva dzavakauya idzodzo pamba paiapa ndobva paita violence ndobva tatadza kuwirirana ndobva ndakumbunyikidzwa kuti nditaure zvinhu zvandanga ndisingagona umwe achida kundirova kwakuita sei ndobva ndakabva ndabuda pamba ndobva ndatiza ndobva ndaenda kwamutare kwamukoma ndobva ndatogara ikoko ndagara ikoko ndobva ndauya pamba ndobva ndagara pamba it was around futi kumapasti 8 ndobva ndakaona futi vanhu vachiuya vanhu vauya ipapapa vakauya vamwe vakanga vaine vabereki vavo zvikanzi masvikire avakaita vakati isusu tauya nekuti avo vadaidzwa vabereki vavo nekuti mimi makanyora mazita ani avo saka vanhu vavada kunzwisisa nyaya iyoyo imimi modini mutaura nyaya yenyu yapedza nyaya yavo iyoyo yataurwa yakanzi nyaya yako iyoyo iri apa ngekuti isusu toda kukuendesa kupi kwamambo toda kukuendesa kwamambo kundoti wewe undotaura nyaya yako kwani kwamambo ini ndikati right kwamambo kwacho tinoenda asi imimi makamamboramba kuti tiende kwamambo muchitsvaga nyaya mambo ng'anga yanyu muchiti mambo hawana basa nekuda kwekudaro izvozvo zvese izvozvizvi inini nyaya yavo nyaya yavo yatakanetsana nevanhavo ndaisvika pakumbunyikidzwa pamba pangu ndandisasabvumidzwa kuti inini ndinoridza redhiyo ndainzi ndinofanira kuridza masongo asingatuki vanhu kuwhatsapp ndainzi ndinofanira kuita mastatus asingatuki vanhu pakumuka noise vamwe vachindituka vamwe vachitukirira mukadzi wangu kusvika inini ndakasvika pakubvuma mhosva yandaa ndisina kuita ende munhu wacho akaona zita pamba pangu muzasi memengo vana kuuya naye kunyange wacho vari kuti akaona zita racho iro rakapiwa pepa iro rachiita handover handina kumuona inini handina kunyora mazita avo kepiri kepiri wakasvika kuti ari manheru kwakuuya wauya avo vachibikawo vakangotaura kuti ndimbotarise pandakaona rimwe jira
kwabva wamhanya bara waenda kuti kudzasvika muti ikoko ndobva wandontora rimwe jira ravo ndobva wabuisa jira mu ndobva watora jira ravo saka ndaona rimwe jira iri riri panapa iri ndo musi wandazotiza iyoyo ndakuda kudii ndakuda kurova ndobva wati ndaona kuti rimwe jira iri nyaya iyi ndofunga yakatomubuda paNational FM. Saka hatidzii anotaura zveusiku nana Bozhomora nechiyungu zvazvakaitika zvaiitwa usiku here zvinhu zvavo izvi handichanzwisisi. Baba achangamira ndikuda kuti hangu pana baba iye zvino nhasi wauya pamberi penyu mambo wakuedza kuda kungwara kuita munhu akachenjera chaizvo mukavatarisa Changamire matauriro avo nezvavari kutaura nekungwara kwavakuita pahope yavo wakuda kuramba zvinhu zvavari kunyatsokuziva chaizvo chaizvo. Baba ava zvinhu izvi wada kunzvenga nyaya maonero angu chaiwo wakazviita zvinhu izvi dai wataura zvakanaka pamberi penyu mambo kuti wawirirane newamwe wawa. Ndinotenda Changamire. Maonero angu kuda kupedzera kudare nguva kwakabva nyaya iyi nemafambiro ayo netsika dzedu vanhu ava vakatotanyanga zvakawanda. Sabhuku wavo ipapa hapana, ini ndini ishe wavo, havana kungosvikawo kumba kwangu vachitaura kuti ndo zviripo. Iye uyu ari kutaura zvokuti ndakatiza ndichienda pamutare. Kana munhu uri kutiza pfumbu chaizvo zvapisa ungapfuure pamapurisa apa uchienda pamutare ogodzoka futi opinda muchamo uda kuurayiwa pasina mhosva unotizei. Chechipiri, uri pamberi paChangamire usapedzere nguva dare nevamwe vaunogara navo avo muchadzokera futi kundogara mese. Iwe wakamubvuma pamberi pavo nhasi woda kuti tatara medza mate utaure nyaya yakaswatuka mudare hapasi kutambwa pano. Ndisati enda ndimbokubvunza Bernard. Wataura kuti makaenda kumuprofita mese. Muprofita akabvunza kuti unoziva kuti uri muroi. Chokwadi? I know not from my father. Changamire. Ndatokuudzira kuti nyaya iyi haitombotori nguva. Nekuti paikauya muno muchimhan'aro, babawa waripo. Yakatomhan'aro muno waripo. Wakatotsanangudza nyaya wachiti pane nyaya dzisizitaurwa pana chatuita sekuti watiudze zvinoshamisa. Muno mwachaino mhan'aro wakati hawana chavari kuramba. Saka nhasi ndinoshamisika kuti muno wakuti vaimbonyikidzo. Uchazivi kuti chii chakuitika. Ndokumbira kuti watsanangure kuti pamberi pamambo kana muchiti vanhu vanokumbunyikidzai kuti musaise marekodzi anotuka vanhu pamberi padare pamberi paChangamire munenge muchida kuti vanhu vakuti ichi kana vanhu vachiti paWhatsApp penyu musaite zvinhu zvekutuka vanhu vari kukumbunyikidzai kurutivi rwupi ungatsanangure pamberi pamambo kuti kusambunyikidzwa kuitwa sei kana vanhu muri kuti vari kukutaurirai kuti usatuke vanhu paWhatsApp vari kukumbunikidzai. Inini vanhu vatagara wakati iwewe pamba pako pauri kuridza redhiyo yako uri kuridza masongo ekuti tuka. Inini kana ndingoridzawo redhiyo nongoridzawo maridziro ndaimboridzawo maridziro anoita chii vanhu. Ndobva wati ano iwe mastatus auri kuisa pafoni pako uri kuisa mastatus ekundituka. Inini mastatus andaingoisa mastatus unongotorwa anenge achiiswa nevamwe. Patime yaunenge wangofunga kuisawo mastatus iyayo unongoisawo kusvikira ndanzi iwewe pari zvino hafaniri kuti unge uchiisa mastatus akadii akadaro. Ndozvandobvunza kuti pane kumbunyikidzwa kupi kutaurirwa nevanhu. Ari kubvunza kuti kutaurirwa nevanhu kuti ita zvinhu zvine hunhu kumbunyikidzwa here. Inini ndisingazivi. Inini pane mubvunzo wangu ngepekuti ndinoti upindurazve pakuridza redhiyo apa inini ndakaona kuri kumbunyikidzwa nekuti handina bvira ndamboridza songo inotuka munhu. But iwe uri kuti ndairidza masongo andinoda akadaro. Ndaingoisawo kadhi randakatenga ndongoriisa rorira masongo achichira kurira arira masongo angochinjana kurira
ndo pandakazongazaunza no masongo ako ayorwisa iweyo ari kutuka vanhu kaachangamire nai nyasi munhu akati mupwere ari kutamba nevamwe tamba zvakanaka nawo anenge ambunyikidzwa here nyati ndozvatiri zvaari kubvunza Wamuri nyati ndo wapi? iye wacho inyati. munhu akati mupwere ari kutamba nevamwe akati tamba nevamwe zvakanaka anenge ambunyikidzwa here nai wamururu wabvunzwa kuti kumbunyikidzwa kupi kana zvinzi ita tsika dzakanaka ita hunhu kumbunyikidzwa here. Daidzisai maonero andiri kuita ndekuti handisi kuona pfungwa dzavo kunge dziri right maybe dzinenge dzavhinyika nokuti ruzhinji rwese rwezvinhu harungauyi kuzovapupurira kuti vakaita zvinhu zvavasina kuita zvokuti dai vanga variwo mumwangu vari munhu ane pfungwa dziredzerere angadai akatotaura nyaya yake zvakanakanaka abatsirwa mudare muno pasina kukakavadzana kwaari kuita nokugotoboka kwavari kuita. asiyo marekodzi acho amaimbori dzairimira andati ndakambunyikidzwa zvafanana ndikanga ndakahiwa inini akahiwa nemahuri akawanda chaizvo obva wadzarwira kuti adaiwa achauri manyepo ine ndofunga kuti ndakahiwa kuona kwandiri kuita inini pamusoro echangavizi kutaura chokwadi pamberi paMwari chinhu chakanaka chikuru ende dare haripedzi nguva nepamusana pekuti munenge wataura chokwadi. Ishawa wari kuda kuhwanda nemunhu isusu takaenda pamba pavo tichiti tiwabvunze kuti akanyora ndiani wakati iwo pakutanga wakangoramba wakati handini ndakanyora asi kechipiri wakazoti zvikanzi aiwa akanyora mukadzi wangu tikati achibva amudaidza mukadzi achibva auya zvikanzi nemukadzi ehe ndini ndakanyora asi iye nhasi waakuda kutaura kuti hanzi handini ndakanyora machira mazita pamachira nawataurichokwadi Thomas Mandela kubuda pachena zaire dahwa chinhu chakanaka chaizvo chaizvo. auya iri mukadzi haana kuya Waya nani? ndauya ni asingamire machira ari kutaurwa ya machira anoitwa zveprofita iprofita wacho munombosenzesa kunyora mazita evanhu ndiani muprofita wakasenzesa ina handina muprofita wandakasenzesa kunyora machira wakanyora wega Kuti wadzimai yako ndo wakanyora? wadzimai yangu haana kunyora mambo kuitwa nemurume uyu ndine urombo nezvavari kuita izvi ngokuti munhu anogara mune vanhu vese musha wese haungapengi kuuya kuti unonge kuti uya adai uya adai kuti zvaakaita zvacho izvozvo zvose ndozvaari kuramba ndozvinoitwa nemunhu anoshereketa munhu ane urombwa anoshereketa uda kukuwadza vamwe ndozvaanoita saka kutomuka kuda kuramba iye zvinhu zvacho ari kuda kutopedza vanhu saka zvinhu zvakadai izvi munhu akadai mucommunity anotonetsa saka angati here ndandiri kunyora mazita ekuti ndigovhoterwa kuvhotera vanhu uchivatsira pasi udira ivhu kurevawo zvakawanda kutoti unofanira kufa ndo zvazvinotoreva zvamakaona zvangu zvechipiri zviri kupi Swaka anga riri ivhu naye.
mazita emangani bai varipo makaverenga ngwani ari mangani mazita aripo rekutanga Samprofito wake manje. Nayati mundana. Ora mprofito wako zinyari yake. Pamazita ari pachidai papa pane 30. 30. samuri kuti rekutanga rindo ranga ridzvuku angari machena koma mutara zvojira dzvuku kai kuti katofara paakauya kuno kwachiti hande tinochenwa kuzvaanga akutitaurira chamiri yedu akanga akuti ndakukutsvagirai munhu anokuroyonorai saka imimi kana tikati kokatitsvagira munhu anodandoturedzera saka tikati isu tatati tiende kwamambo tonobatsirwa kwamambo bhozi kwese kunowanikwa muprofita kunowanikwa n'anga ndakati kana mafunga kudaro handii ndosaka makaona achiuya nevanhu kuno toya kuno kwatata muno tutofara bhozi tutotiwo pamwe takuda kutobatsirwa mvura ichangamire pachiwanhu chedu panoti ndindironyo chairman dai wazvininipisa pawanhu kuitira kuti rugare rwavo vanogare zvakanaka vadzivise hasha dzevanhu zvino kana vakati vapamberi pamambo wakuhukanda mudenga panyaya iri pachena kana zvikazenge zvabuda sekuti ndiyo taitokumbira dare kuti ribozonyatsowedzera shamu dzacho nekuti vanenge vapedzewo nguva yedu chakana ndezvemweya changamirire uri murundo wepachikuchokwere chikumbiro changu changamirire ishe murundo amakoni takachiziva kuti waira nyapesi tinototunazishe saka zviri automatic unotokuti ishe kurundo chikumbiro changu kwamuri wamurundo kuti dzikamai musapaparike zvinoda kuita murundo chaizvo chaizvo pamakoni munhu ane zita rinokosha izita guru repamurundo sekukura kwangu kwandakaita ndakakura nana petros nakoria ndiani wako ndiwana mukoma zvino uri kuitirei zvinhu zvetsika isina kufanira zvakadaro uri mwana wemba huru uri mwana wezita guru uri kutangirei kutanga kutanisha zita repamurundo in this manner ari pano mumwe murundo uyu murundo atori pana uyu changamurindisa bhuku pachezvatindisa bhuku now uri kudirei kutanisha zita repamurundo to that extent chikumbiro changu ini ndinoitwa nyamukubva chikumbiro changu sekuru kuti itai zvinhu nemazvo kumbirai ruregerero pane izvo makakanganisa zvisati zvaenda kure kure kumbirai ruregerero makumbira ruregerero mokumbira kuti aiwa zvese izvi zvakamira zvakadai zita rako repamurundo roenda mberi chikumbiro changu chakamira pamusoro pamusoro echangamiro ndiri kutsigirawo mashoko azvinorwa nawanyamukubva inini ndiri wamuzare takakura mumusama mako ndiri wepamapapa ndiri wamuzare pamapapa muchihomba tataurwa nemwana wangu uyu nyamukubva aiwa indinatsigira mashoko mapeni tasai kunoamunuza ndiri wamuzare una mapapu musikana mukuru waoni asi mapapu neshuwa zvataurwa nemwana wangu nyamukubva kamuchira izvozvo naita basa mavo ndunzwa nese murungotara kuti ishe murundo kumukudza kana akagara apa achiita zvaari kuita zvimusamiti isheva anonzi Bernard murundo kana muti nyachi zvamurira
Ndinoona sekuti ndichairman wakagara hapo nai vanhu vakavavhotera kuti vana wafuma vangomukira munhu wakavhotera nezuva kana kuti pane zviri kuitikawo. Dai paine zvinenge zvakaitika zvakangonaka kuti vanhu vawanzana, nekuti iwe chairman waiswa pamberi nevanhu vavo avo. Kana paine zvakaitika chaizvo zvakafanira kuti chairman wangosabvita zvinhu zvigadziriswe. Chairman newe Tindwa makatombobbvuma kuti ndakazviita ndakakanganisa. Chiri kuita kuti musabvume nhasi chii? Vanhu vamuchadzoka muchitogara nawo. Saka mukaratidza imimi kuti no, kukanganisa kwangu ndinobvuma, vanhu vanodzoka vachiziva kuti no, makaita musaikuziya kudowo chigaro zvinoitika. Saka ndozvaro kuti musarambe muchipedzera nguva kuti tiende pachikamu chinotevera. Notenda changamire. Handiti zvakakanganisa handiti. Kukanganisa ndakakanganisika vanhu changamire. Right. Chiendai zvindoonekwa kuti kukanganisa kwacho kune maeffects api zvigadzirisi. Moenda una chiremba handiti. Right. Endai kuna chiremba. Ndaenda neherenyu yekuvillage kwa Sekuru Dendera. Sekuru Dendera vangotanga nekutenenga kuna Bernard kuti sei uri kuvesa moto kuti vanhu vatsve. Vakabva vamubvunza kuti akanyora mazita kuti vanhu vafe ndiani. Akabva abvuma kuti ndini ndakanyora. Vakabva vamuudza kuti ainyora mazita kuti pfuma ibve mumaoko evanhu vaakanyora imomo iuye mumaoko ake. Chiremba wazomubvunza kuti ko wakafa vachachenurwa nani? Iye Bernard aramba akati pane vanhu vaakanyora hapana ati afa. Chiremba wazoti kuna Bernard anofanira kuchenura vanhu vese vaakanyora. Chiremba azoendera mberi achiti vakanyorwa vese vanoda kugezwa, panoda mondo shanu vachenurwa. Chiremba akazoti kana asingadi ngaasungwe nemapurisa, anozotsungwa hama dzake dzazowana mombe idzodzo. Mukamuregerera hamuchamuwani zvakare. Ndo zvabva kuna Sekuru Dendera. Hauna mombe? Hauna mombe? Ndinaishi. Ngoro zvamoto mwedzi ngauya. Iro rutaurwa iroro. Vadare nevi mabhakona. Papa ine ushereketi. Vakakudishe wacho. Kuza unyori munhu mazita mahara. Munhu watoega. Watoenda. Ndiani iyoyo chiremba akaeka anokubatsira kubvisa mari. Ndochitoseenera naye. Munhu wakanoita naye ukamuprotecta hazibatsiri. Ndimprotect nezvi mukomana wacho aive mahararo ndaitombomfonera tichitaura naye ari zvine zvifoni zvake hadzisudi hadzichaiti but pane munhu akundibatsira kutsvaga iko mutsvaga anoshandira upi aishandira upi aingoshanda kuti apa akambopinda wangoseenza chigarden boy akamboshanda wachinja munhu anongochinja nzvimbo saka akazotondipa nhamba dzake ndisisina ndimainini muningi nemukadzi wangu akati asi chaanoita iye nhamba dzake idzi kumufonera kumbata pese pese dzinonetsa but ukagara wamuisira meseji paanongoita foni yake akaenda pekuti inoita network anobva tokufonera enda haana chinhu kuti akangofanana nini
ndisingaziwa ke semashandira ari kuita kwaari ndani ndofunga pani gore risina kumuwa kaatanga iyo tiri kuti kudzoka kwaita vanhu kusango kwenguva yega Bernard uziva kuti tatora nguva yakadini tichitaura nemuno titataratatarakatata tichipedzera dare nguva wakuzondobvuma kwasekuru dendera ayo tikutaura kubvuma kuti akanyora amboramba uziva ere munhu wako ukaramba kuti handizivina nezvinova kutaura nekwakawanda pamusoro pake uri kupedzera dare nguva otherwise munhu iyeye unotoziva paari ishe paakutodzoka kumashure izvo tatopedza seji tatopedza stage iyo tikaramba tichitaura iyoyo hapana nguva inotosvika kutorina umwe atonzi atobvunza maziso ake atonzi atori atonzi anotoda kuti achenurwe maziso iyayayo pazvinyorwa vakanyorwawo futi kairi vakaachanganira dambudziko chete changaniro rinosanganirwa naro nderekuti vanhu vane misikanzwa ivava vanhu vasina chinhu ende kana zvavanorombera zvacho handizivi kuti vanorombera chii chavanenge vachida vanhu vasina chinhu vanoita misikanzwa touyazve kechipiri izvo zvakutaura nyaya yekuti kwarare kunzvenga semaitiro enge achiita munhu akatori arikutoziva kutoti ari padhuze aenda akutoziva kuti uyu ari apo saka kusada kutaura dambudziko guru changamire riri kuitika futi mumamisha umu nderekuti iwo masabhuku madzisha mune vanhu vari kusenza varikuita basa rekuti ndiri kushandira vanhu vachishandira vanhu mumwe wasina kana mapepa wasingazikani vachingowachengeta mumamisha imomo ndo vanhu vanenge vakugadzirira vanhu ivavava manje ukadai ukapinda kuruzerwa kwese madzishe waona munhu atotanga kapostori kaka atotanga kapostori kaka paatotanga kutoega ende vanhu vacho vaenda kumayoyo iye zvino vonyora mazita haana chaanacho izvoti nhasi uno ati handina engatoshaya mari yekuti waende kuseri kwechuru chaikwapo asi wonyora musha wese mazita aitawo kamudzimu kakaneta nekutoenderato ane mudzimu wake wakasimbawo ndianombotatarika nekuda kuvanhu ivavo vachangamiri zvaitwa manje ponzwi uyo poitwa sei ngatichikonsentrate nekutaura funga kuti toita sei izvo taura tinzoruma suri wakasinza vachangamiri angaonge statement yapedzisira iri kunzi tikavaregera vachatiza nyange havo vasina chinhu zvazvakanaka kuti wambotsvagwe pekuchengetedza pfuma ichitsvagwa nehama dzacho sei kupedzisira kuda kwavo zvaino vanatandebhuru vanenge vari kutaura zvechinyakare kuti taiti zvinodi zvinoshanda communal mitemo yemazuva anaya haitenderi inotaura kuti munhu donga munhu adenha mangwiro ndiye azvidenhera otokwinya adenha mangwiro otokwinya nekuti tikakuti hama dzacho ngadziite dzinoti toita mazuva anaya munoziva kuti munotaura kuti munhu anozvionera zvichikwira munhu akuzvionera saka ipapo hapana maendesero atinomuita chii kujeri nekuti akaenda kujeri hapachisii kamango ichokwadi shoko guru rataona wese mapepa ese wese wakanyorwa papepa pachira waone zvekuita uyu achisungwa uyu achitsvaga zvekubhadhara
asi imi moga moga umwe noumwe wese ngaende kuna chiremba agadzirwe asunungurwe ngoti izvi zvakatoshandiswa izvi. Saka kushandiswa kwazvakaitwa zvose zvakutoda kuti iwe chitoona kutoti wokasika kuzvigadzirisa wega. Ukazvigadzirisa wega wakubvisa mombe zve zvakutoti iye kwakutokontributa kuti zviro zvayo zviitwe kamwe chete iyo nekuti upenyu papa pake hapana mombe kana papa pachairman hapana mombe Mbugana naye Variji? Mombe hana. Amataura takambere ndobonga ndizvo. Vana ava nenyaya yekuti upenyu wakawanda. Muri wangani bazore ma30. Mudembe mombe 5 munosimudza. Munofa. Yesu yekuti yekumhangara kwamambo yekuenda kuseri kwechuru yetransport yese mamhanhara samoni rakaita mari ndahuwa rakaita mariwo rakabhadhara rakaita chii kutanga rakabhadhara rakaita 120 komendese. Okay. Then ye50 yamabhadhara 170 then uko mabhadhara mari oya mabhadhara 60 yachi 210 then dora kuya dora kuzodora which is 30 times which is 60 270 maisa yameseka kana maitumira ukoti 270 plus 30 vanhu vaiuya kuyeza 300. Right, viri iro 300. Poindwa sei? Ngatichise musoro kuti poindwa sei? Imi muti munogara nachairman. Mukutaura kuti chairman hapana. Poindwa sei? Aruma churoko. Sengeni kuti kana mukati ngati pambara chabhuru pambara. Dauti chena na chena kuti handi ere vapi. Takabva kuno. Kuti chanotsvaka chabhuru. Aruze. Ndokumwa ndikaona kupurira. Ndianza afa maziso. Akutaura. Nenyaya iyoyi. Nenyaya iyoyi. Yani zvataurwa kana. Tingarambe chidzikorora ere zviro zvataurwa. Kuti pakapedwa chiwanhu chekuti mumudi kuseri kwechuru wambotaura nawe kuti hanzi ndinoparapara mhama ndopatapinda kuseri kwechuru kuti hanzi ndoparapara mhama mongofedzani iwo wega nemurume wavo unodziwana here Bennett mombe 5 kana kuti uda nguva havane pada nguva yakawanda kutiza handize nguva yakareba sei yakareba kunenge kuda kuti munhu kupindawo muhama nemuchema akubatsira asina akubatsira asina akubatsira asina nekuti mombe dzacho 5 dzakawanda saka kuti vaite munhu anokwanisa kubatsira kuti dzese dzikwane
vamwe vanogona kunzwisisa vamwe vanogona kusakunzwisisa. Saunofunga kuwana ingani? Vavani kuti nditi dzandinofunga kuwana ndambosvika pa kundofungawo pane zvanendiri kufungawo kuti ndikandotaura hama ndikadai kuti pakudai nekudai izvi pamira pakadai zvinotenderana here kuti tidai ndonzwa zvinenge zvichitaurawo vamwe kuti vanondibatsira nechii. Unoona ngani? Mundo mazima inge kwakutowana kunenge kwakutomundotsvagawo nekumbotsvaga kushinga musei. Tokupa 1 week wototsvaga 3 totaura nachiremba kuti 3 zero dzoshanda 3 2 dzachiremba 1 yamama uko kana iri mari inenge iri mari na 350 kana kuri kuchemawo pa 350 changamira todzika pa 300 avani pari kudiwa 900 niye kufamba 100 kuita 1000 yepetrol nemapurisa kuti titaura nachiremba kuti right chiremba chiita wanhu wangu wavo chiita kuti wabatsire pawanikwa chi 1000 unotengesa matv andune matv masola akatingisarwa ndinenge watombotaura nevamwe kuti kana paine zviripo saka akupa 2 weeks nhasi ndaikumbirawo 3 weeks changani 3 weeks kundotaura 3 weeks ndodzoka kwamuri ndopa 3 weeks nekuti nyaya yako iri serious ona zviripo pakazoti pakati pavo kuti anadza wani dhau hazvizokunakiri nekuti ndiwakatsvaga wega nemukadzi wako muchitsvaga chii ndadambobvunzawo pakachangamira kana vari kumusha munoita nezveura munoita nezvei kana basa munoita nezvei basa renyuwo rinokuraramisai kumusha chero ndikangwana basa rekuvaka ndovaka basa rimweni rekuita hamurimi ndinorimawo ndikapita muchekudya ngwana kukangwara unenge giringo ani giringo mukoma kurimawo but ndakazoita dambudziko rekuti pandakafirwa nemukadzi wangu mari dzakabuda kuchipatara dzakawandisa okay saka taakupa 3 weeks kuti atsvage ati anotsvaga then totaura nachiremba kuti auye kudini pamwe sekueka akanga atsvaga 1000 mu3 weeks imimi vanhu tichazokoti muri 30 mudeme tongoti mudeme marini kuti zviro zvifambe pa30 toti chimari 38 oita mari unokupisa futi mombe vakanongera timbara kuti dzimwe mbiri dzacho dzibude saka 20 10 handiti tochiri koti 10 zvinenge zvakudi wotsvaga 1000 munhu wese pa 38 munhu wotsvaga chii 10 handiti kuita kuti zviendeke nekuti tingarambe tichiti hasha tichidaramba tichiti akakwara ndisu handiti saka tatoti ndarijusa kuti iye wotsvaga 1000 munhu umweyo 10 then topa chii chiremba oita chii basa racho
ndochitotaura nachiremba kuti aiwa chiita basa nekuti vanhu ndevangu. Saka 3 weeks munhu wese moona kuti 10 yacho auye paanouya 3 weeks achiunza 1000 so that modi vanhu vatete basa riri okay. Tirikudaro mutengo wataura nyaya yekuti mukamuregerera anotiza ende hazvina kuitira zvitare kuti akambotiza totiti atiza mari asina abva atotiza tobuda munobva atotiza tomitai tinenge takuzozvifambisa sei munotodzoka tondotora matv manje takundotora matv toenda kuauction toona toreza mari pambo pake imoona kuti haburitsi zvinhu pambo pake Asi kana kuti atiza chiremba anozviva zvaanoita kuti muchenuka. Pamusoro imamo kumbirawo vanhu vari muno kuti ndikuona kuti changamiriri watonga waedza kugadzirisa kuti tigarisane naika. Saka murume uyu kutiza kwaakaita matauro aita akatiza kubohwa kana kuti akatiza kope rakarapa. Saka tikuti isusu nyaya yakudare nyaya iri mumaoko edare musasandopara patari kumbawo naika musiye atsvage zvanzi atsvage mhosva yake yaonekwa yamutsikwa garisanai zvakanaka kutaura chaiko ngatitauranei zvakanaka ndizvo ka hatidi mangwana inokupindukira youya yako iwewe uyosiwa mukagara naye zvakanaka achakuripai abvuma mhosva endai munogari zvakanaka tomboita kuti tirapiswe izvozvi ngatimbopedzei chinhu chimwe chete tisamutse dzakawanda timbopedzei kuti mudi murapwe dzetozoona chinhu chikamu chinoteera handiti saka tingarambe tichitaura tawirirana isusu kuti 10 munhu pa3 weeks iye sekutaura kwaita ishe ngatisacha nekuti chatakuda kuti tirapwe mukandomuharasa akatiza chamunoona ndiani handiti mataurwa kuti rufu saka tauda kuti iye mondogara naye atsvage mari iwewo kana neukatiza ukafa vanhu ingozi yauri kuzvigokera kumhuri yako handiti nekuti zvakuda pachena handitizi chena unokumbire mari wodi 1000 iwe pa3 weeks weiraiza iwe woraiza ma10 youya mari youngana ndotaurira chiremba uya woita basa zvopera ona chikamu chinoteera okay. Chiremba wachanzi tiri kutorwara saka ndizvi pa3 weeks idzodzo hapana chinoitika hapana chete tasunga munomu togoda kungofa aiwa tazvisunga kuti taakungoita 3 weeks tongofundisa akomana kana mambo apa judgment asa mudarambidzwe patataura nenyaya yemaextend ngatimbotitei iri dare first rekurapwa tomboita rekurapwa iro tazvinyora ngatimboitei rekurapwa first nemakoseni 300 ndizvozvo yarabhadhara 1000 ndizvozvo imi vanutete muchabhadhara $10 time 3 weeks tomboita tirapwe first tarisana neutano okay ngati toona nafa ema 10